He was only 21. She was 34. Jeremiah Kanjanga, mukomana uyu, ndiye akonzeresa kuti muite noise mumastreets. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So ma FBI emuZimbabwe munongovaziva imi, vana Patricia Jack, vana Ketina nevamwe vakadaro vadecide kuzvitsvakiridza zvese vazvihwinze ipo pano mushure mekunge mai Maketeni vaita live iya yatakataura pavidhio yedu iri kumashure uku vachiti ivo Jerry uyu wakapiwa mukondombera namai ava, asi vakuita kunge vasingazivi kuti Jerry ndiani, but social media haikangamwe. So panodhigiwa machats avakaita around 2018 ndobva ahwinziwa pajekerere, uye mapost avakaita vaitaura munhu uyu senge criminal, asi vasina kuburitsa pachena kuti nyaya yacho yaibvira pakuti vanga vatanga vadanana naye. So post yavo ya 2018 inoti, I'm calling upon everyone who's looking for this guy Jeremiah Kanjanga, the guy in a grey jacket pa picture riri kumashure uko ne pink tie pakati apo. Wese akavharwa malaptop, wese akahekerwa page, wese anogadzirirwa mafake chats, wese akabirwa mari through Bitcoin, wese akamboshanda nemunhu uyu akahekerwa bank account. Everyone who has ever been blackmailed by this guy and he is looking for him come through. So my titi vari kudana munhu wese akanga aitirwa sezvataurwa apo. All those vaiuya kuinbox kwangu, call me, I will lead you to him. Takazomuwana. He's been coming to court with his brothers. Angu malaptops akanzi adzose mari, akanzi adzose nema laptop acho, akanzi community service, but I'm not done yet with him. Anofanira kubatwazve nenyaya yepeji rakapfupi raakaheka. Don't be deceived by his look. Mukomana uyu international criminal ane 6 masim card kubva kuma-country are different, yet he has never been in any of them. He can hack your WhatsApp and read everything on his phone whilst you are online. He can make fake chats and all. Never trust him with your laptop. He lies kuti ane TV station anotageta vanhu with fame nevanhu vema business. A lot vaka-investa mahari. Ndobva vaisa imwezve post vakati do you guys remember hacking criminal iya yandakambopublisha anonzi Jeremiah Kanjanga anobva kumasvingo? He was released on bail that time, akapiwa community service. He's back again trying to access my email angu achiheka account dzangu. Please help me, ndatambura nembavha iyi. I think he wants to access my page. Please help me. Ndoitawo sei nemunhu uyu? Oti kuheka bank account, oti kubira vanhu. Ndoitawo sei guys? I need to secure my accounts, please. So ukaverenga nyaya dzake idzi kuri kunzi a lot of people have invested in this guy and they never got anything. People's hard-earned money anovabira achiti my investment. Some women you will never believe till zvazoitika kwauri. Warning to all, get in touch with me now. Ndikuudzei kwaari tese takavharwa naye, ngatisanganei timupedzise. Okay, so aya ndo machats ari kubva kuna 2018, but guys kana takambotarisa nyaya iyi mai avasei vachingorobewa in the name of love. Handiti Tinashe akauya, Tinashe akavarobhawo akavabira 30,000 yavo akavasiya. Uyo mukomana ari kunzi akauya akavahekera mapeji, akapinda mune peji rakapfupi, anoona zvinhu zviri mumabhengi evanhu, anoba, anoita this and that. Hey guys, sei zvichizongoitika kana vapedza kudanana nemunhu? Ashumba ka ndokumbira muite careful, vhurai maziso, musaone varume ava kunge vanhu vanga vakaipa chaizvo. Zivai munhu wamuri kutamba naye. One day tichaziva kuti munoenda kutoilet kangani, uye munosungira bhandi renyu nechepapi, uye mukati umu madora kana kuti macucumber. Tichazviziva ipo pano tikaramba tiripo nyaya dzenyu dzichabuda.
just be careful nemunhu amuri kudhila naye uyu. Okay, so ndo advice iri kubva kune vamwe. Guys, ndingori messenger ndinongokudzai zviri kutaurwa mumastreets. Okay, so ivo kana vachiti Jeremiah uyu munhu a random person that she met on the streets, vanoziva sei nyaya dzemumainbox make nekuti anoverenga machatsi, munhu ari online, vanozviziva sei zvakadaro, vanoziva sei kuti akatora akaunti yakapfupi. Madetails aya anokuratidza kuti this person had a relationship that was very close zvekutodaro. Naika kovhidhiyo redu ringava chii tisina kupinda muc section. Manetizens ari kuti ukaramba namaititi unotopakaura chete, unofomerwa nyaya. Baba Titi, Zizo, Obina, Tinashe vese vaingopomerwa dzavasina kupara nekuti maititi iceleb akataura vanhu vanomuteerera because ane platform. Asika kaasadaro weduwe, yes heartbreak inorwadza but anoita sekuti ndiye anenge atanga kurambwa. Sai problem akada nemunhu anomuitira zvese, saka mari yagara inorwadza, unopedzisira waita zvisingaite. Weduwe madzimai, zivai kuti imi munochengetwa. Nyanya kuzoti mukada nemunhu munomuvha inewe, ukadana naningi omuvha inewe, hazvizobudi zvakanaka. Ndosaka munhu achizopedzisira aita bita. Ari kuti Tinashe ndiye akamupa, ndiye akamutorera mari yake iya. Chirwere ari kuti akachipuwa naBaba Titi. Zizo ane dzakewo dzaakaita. Obina akamubira chino nechino. Iye anongogara ari victim. Why? Nekuti ane 1.5 followers akangotaura. Vanhu vese votomhanya. Kota mupinza kamu 1.6 guys. Okay, mudhara ari kugara namaititi uya zuva rako rekufambira makotsi riri kusvika. Unhu hwafele hwakabva kare. Kunyukura maposta 2018 vanhu vari pabasa kuratidza kuti vedweka Facebook iyi haikangamwe. Yes, muri kucreata content fine, but Facebook iyi icharamba ine record. Avedwe musati vhiringe focus nokuti tiri kutsvaga Jerry. Kuuya naJeremiah asiriende upi manje? Maakuda kuti tsvakira mamboti kwai Jeremiah mutsvene, Gerald mutsvene, iko zvinoma kuti Gerald kanjanga. Nyaya dzenyu hadzichasangana. Guys, what if Jerry wacho asiri kuda drama rekuya paFacebook? You think you are doing him a favor, iye asiri kuda kubudikira, mukamuwana, then what? Yes, if he's truly missing, then hapana response. But kana ariko Jerry uyu, then abudikira, vaitaura zvese izvo vachida kutyisa mwana needzi yavanga vamupa here vedwe. Guys, saka iye munhu anga asina hama zvachose here, dzongonyarara here dzichiona vanhu vachidhomoka. Vamwe vari kuti ndakamboda kuda kuita unfollow but haapazokandwa chijoka kepele chichi reverse whatever pick 5 makanyanya. Okay, thank you guys. Okay, so do leave your comments on what you think. Nekuti vamwe vari kuti remember nyaya yaJerry iri kunzi yakarongwa nevanhu 3 vakataurwa kulive yaMidi muchigemu chenyu ichocho. Musi wamuchasungwa neCID muchataura chokwadi imi Bitterness family.